chokwadi muri ya Zimbabwe kungofunzira wasangu chirangu chokwadi chiripo chekuti muri ya Zimbabwe kana vakabata chimuti muri kumhanya nacho chiita kupfapfaidza kuita kutsutsura kuita kutindimura ndikada kutaura chimiro chiri pamwedu muri ya Zimbabwe ndiri kufamba ndiri pasi pamvuro muzukuru wasekuru mwana wekubera wekudimba zvandiri kuona muri ya Zimbabwe ndezvekuti izvo murume aripo akasimba kana ndichiti akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti akasimba headway maponya papi matenderera sei kwandakagara mazwingirira sei nemzukuru obisabhero babati ndakakudzai kana muchitaura nezvangu kumuri yeZimbabwe vaudze kuti muri kuona monya repakanyemba bhodha pose alongside monya repagogwe keda munhu akatsuka kuti svi po rikiti bvu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti bvu nasi makabatireko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe regandiwe mashoko ndichingoriwa ndichitizo apa sikuda kwanzi no time to waste treatment no doubt regandibva nangopinda muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura pana muri yeZimbabwe regandishivitiri chingoti Zimbabwe nechemuZimbabwe inzwai pane imwe nzvimbo ine murume akanga ine vakadzi asete vakadzi kudaro anga ane chigaro chehumambo tainyoshuuri benefo wakachiwemba kimenikasha ndimambo ava ndimambo vane madzimai ava okay madzimai ava mambo ava vachibva vazofa asi kufa kuita madzimai ava pane imba ine mukadzi akazororwa kumashure kukatozoberekwa vana asi mukadzi akave kubva kutanga akatoenda imba yemukadzi wechituva akazororwa asi mukadzi wekutanga asisipo okay ndobvaita mumwe mukadzi right vana vakazozorwa pamukadzi wechituva ndo vakakura vachigara pamba nababa vavo imba yekutanga yakaita sei yakaenda isingadzoki pamba right mambo afa vana vaya vemukadzi mukuru wekutanga vachibva vadzoka zvikanzi imimi baba vakafa vari mambo muchibva mavaviga pasi muguva kudai hazvizirizvo baba ndevedu vanofanira kuvigwa mumbako asi pavakafa havana kuuya ava vakati isusu kana munhu afa takaita zvinoita sokuti mufi kuvafi nokuti zvamuri kuti asingazvizivi hedu asi ndimaonani kuti zivani zvikanzi tisu vana vemukadzi mukuru wababa ivava zvitupa zvedu izvi masine medu aya titori vana vani vamama ava ndobva vafukunura munhu ndobva vaenda mugomo kana kuti nzvimbo ine mapako vasvika nzvimbo ine mapako vakuenda kuisa mutumi mubako bako ichibva ratobvuka mvura ichibva yawandisa kuti vachisa munhu imomo havana kuisa ndokubva vaenda pane imwe nzvimbo yavakasvika vakangwena sei vakabva vaita kudaro but nyaya iri kunetsa iko zvino manje ndeyekuti vana ava pakafamba bava kuti pachigadzwa umwe mambo kusanganisira nema-DA vanosvika panzvimbo vachimira kuti mambo agadzwe vakati hatichakwanisi kukubatsirani kuti muri kunetsana nechinhu ichi tombomira takadaro so nzvimbo yandiri kutaura ina izvezvi haina mambo ari kutonga nekuti vari kunetsana asi vanhu vakapara mhosva mudzimba umu vana vaya vekumboenda vakadzoka vaivayo vari kutoudza vanhu kuti inimi maita zvakati imi toda mombe 4 handimosebabiri ndokari mambo imi izvozvi kune munhu akabhadhariswa kuti abhadhare mombe yekunzi adarika nepamba pavo nemudhudhudhu uchimhanya pari kudiwa mombe 4 dzekuti wadarikeyo uchimhanya nemudhudhudhu pamba pedu
asi vanhu ava havasati vapiwa simba rinogadzo kusanganisira nemamwe madzishe kusanganisira naMP na DA. Yes. Izwe pave nenyaya manje pave nenyaya ndiyoti pane n'anga iri kuuya pamba apa ichiti pevana vaya. Okay. Baba venyu imimi vane mushonga wavakatora kwatiri. Saka mushonga uyu wakuchida kubhadharwa. Vanobva ndisira tizviziviso. Asi chiri kunetsa chekuti n'anga ipa iri kuuya ine vana vekutanga vembe pamusi wekutanga iyayi. Vari kusvika ne. Saka izvezvi vakanzi tikuda mombe dzinokwana kuita idzo 18. 18 kuti mubhadhare chi mushonga uyu wachiro baba venyu baba vakafa. But isu hatinenge tinoziva izvo baba vedu vakafa. Plus one vanhu vamuri kuuya navo vakudzoka pana pachita noisi. Isu hasisive noisi. Saka ndio nyaya iripo. Saka izvezvi vakaenda vachiti izvo takuenda kunotora mutumbi uya uyu watikamboisa mubako. Tiri kudzoka kuzouisa pamba panapa. Ndivo vakambofukunura. Ndivo vakambofukunura. Vachida kuenda kunoviga mubako. Mubako bukabuda mvura. Vakashaya vakandisvika pamwe pavakaisa. Pacho pavakaisa izvo zvinopa kuti vakuda kunotora zvakare vadzoka. Nyaya iyi yakaitika 2020. Asi iko zvino zvinhu pakudzoka vanhu nen'anga vachiti izvo pane mushonga. So ava vana ripa marubvunza chinhaya muri yeZimbabwe. Isusu amai vedu vakawanikwa kumashure kwaamai vavo. Tikasvika tikagara. Mai vedu vakagarira baba vedu kusvika vafa. Tikaenda chivanhu chedu tikaviga munhu. Ivo vachidzoka vakati chivanhu chavakaita achiziricho vakafukunura. Ndokunoviga kwavo. Asi kuzvinhu vakuenda n'anga futi vachiti pane mushonga wakatorwa. Kwa ivo kana vachasviti vana vamambo ivo ngavabhadhareka ivo mambo dzecho 18. Alright. Nganibodzoka kumashure mbichana baba Isabel. Satapamukana kuvateereri kuti vatibatsire panyaya iyi. Mai guru mudzimai wokutanga wamambo. Yes. Right. Akaenda kumba kwawo nevana chii changa chaitika? Amene chii chaitika. Ava vatozviziva. Nekuti pavakazosvika namai vavo yanga yaimwe group yavo isine nevana ndosaka vachita vatozivana. Okay. Mudzimai wokutanga akaenda nevana vangani? Namba vanotora namba vangani? Okay, achibvaenda. Mambo vachibva zorora mumwe mudzimai. Ndiye akazogara pamba apa. Ane vana vakutambudzwa navo. Vana vangani? Vana vanodarika 6. Vanodarika 6. Mambo vachibva vazofa. Muri kuti mimi vana vemudzimai wokutanga vakazodzoka vachiti hamuna kuviga baba wedu zvakanaka. Chivanhu chedu muZimbabwe pane mavigiro anoitwa namambo. Ichokwadi. Sei vakuru venharaunda vasina ivo kuti vapindire pakuvigwa kwamambo? Ndio patinoziva kuti chii chakaitika ipapo. 1. Zviri kunzi mambo havana kuvigwa zvakanaka saka ngavafukunura. Pakufukunura kwakaitwa mambo vakuru venharaunda vanga varipo nekuda kwekuti guva haringofukunura. Ende zvinoenda kumapurisa nekumambo vanga varipo kureva kuti kana vakakwanisa kufukunura vakasasungwa zvinoreva kuti vakanga vatevedzera mutemo. Pavakaenda kubako kwanga kwakazara mvura. Saka vakuda kudzoka zvekare nemutumbi uya wamambo kuzosiya pamba. Nokuti zviri kutaurwa nen'anga yekuti baba vakasiya varomba munofanira kubhadhira mombe 18. Amusura kubhadhara. Okay, mutumbi uda kudzoserwa pamba nekuda kwekuti n'anga haina kupiwa mari yayo. N'anga ikapiwa mari, mutumbi hausizodzoswa pamba. Unobva wavigwa kupi? Musango yemumwe vakaisa nokuti pakaenda kubako bako rakabuda mvura. Izvezvi ava vari pamba havasitoziva kuti vakaisa mubako ripi. Ava wekutanga vanhu vari kuziva kuti bako rakaisa munhu nderipi. Asi vati kana musina kukwanisa kubhadhara zvinhu izvi takuuya nemutumbi kumba. Vana ava vambokwanisa here kuenda kuna DDC ndofunga kana singakanganise ndiye ainzi DA kudhara. Vakaenda here kunosvitsa nyaya iyi even kuMinistry of Local Government and Public Works vanoonaka nezvenyaya dzeumambo. DA vanotosvedzera kuti pakunyanya kwekuti vanga vakunzi kuchigadzwa mambo nzvimbo inofanira kuve namambo wayo. Haina kutozogadzwa nekuti vari kunzi vanhu vari kudhonzerana. Kana muchidhonzerana isu hatina zvatinopinda. Chatinoziva chekuti paumambo verudzi munogara pasi. Magara pasi mosarudzana kuti ndi arikugara umambo. Patinozopa zodzo chete kuzadzisa. Asi kana muchinetsana tosvika toona pane vanhu 4 pane vanhu 5 muzvibhakira zvoda kusimuka hatigari ipapo hatimiri izvozvo asi basa redu. So kana musati magadzirisana hatiwi ikoko saka pakagara pakadaro. Vaunza nyaya kuNational FM ndevapi varikuda kubatsirwa vana vamainini? Vana mainini vari kuti kudini? Vari kuti pasitendi chapo tiri kunzi bvai. Tichinzi bvai kudaro tiri kudzida kuvigirwa mutumbi. Plus tisu tiri kunzi katibhadhare mombe 18. Nenyaya yemushonga wakatorwa nababa vakafa. But vacho vari kukurudzira izvi ndevamwe vana vanove ndoimba hombe. Kana uri mushonga wababa vedu ngatibhadharekai tose.
0713-938-538 ndiri kuziva kuti pane vari kutibata kalive pafacebook page yedu National FM Zimu. Tibatsirei, machinzwa chemuZimbabwe toita sei? Vana ava vari kunzi imi ibvai panapa pamusha, nokuti isu ndisu takatanga panapa, amai vedu ndiwakatanga kuroorwa, saka imimi ibvai panapa. Pamusoro pezvo pane mari irudaka kubhadharwa, n'anga mushonga wakapiwa kababa mambo, right, havana kubhadhara, saka parodo wakamombe 18. Mukangotadza kudaro chete mutumbi wa mambo, right, uri kuuya kuzoiswa pamba pano. Poitwa sei? 0713-938-538 0713-938-538. Inzwa zviri kuita WhatsApp platform yedu. Alright, hanzi vana vamambo avo vekutanga matsotsi ngavasungiswe. Ndinonzi batapiwa ndiri kuStone Ridge kudemu, hanzi ngavasungiswe. Nyaya iyi yakaenda kupolisi. Okay, mushure mekuti veun'anga pavakauya vatori nezvimwe zvinhu zvakambwa vachikanda pamba, zvimachire zvavakakanda pamba, vachiti next time takuya nemutumbi. So vakaenda kumapurisa, mapurisa kwanzi vakatizo ndezvemufamily menyu, ende yamunotaurirana. So ivo vakati kutaura tinogona kutaurirana, but kana munhu akuuya achikanda chinhu pamba pedu, imhosva tinofanira kuripota kumapurisa, nekuti akukanda chinhu chisiri chepamba pedu, chemushonga yake, achikwanisiri kusvika kumapurisa kuti akandiro chinhu pamba. So kumapurisa kwanzi vari kuti taurirana. icho chevana avo vanofanirwa kakutsvaga kune utungamiri hwepamusoro kuti vasarudze mumwe chete anoita